Yes, Naomi, I can see you. Julia Chigwende, I can see you. Biula, I can see you. Baraizo Paradza Hai, Baraizo Ndepiako. Belly N. Lucy Ndepi. Being Yvonne Ndepi. Where being Yvonne, Unomboro, being Yvonne, Uningwa Boy Ndepiko. Nai being Yvonne, Unombotinia, Uningwa Ndepi. Yuwe. Francis, Ifara Indoro, Uripano. Ndepi mfana inda akurova kudai. Auchandide mfana wangu zviri kufamba sei. Rumbi madzore mhlolo. Tendai ndeipi. Tendai fife ndeipi. Ndeipi yako Cindy Ndlovu. Uri sei Jenny. Uri sei makumana apa ndoiverenganzi McNamara. McNamara mkoma McNamara. Ai sitari ai makutiomesera chirungu chenyu McNamara. Murisei mukoma McNamara, anzaza McNamara, Livinia Moyo, ndeipi mamoyo. Majo, urisei Tekla, urisei CCTC, jirisei sei sokuduhle unjani. Tendrai matsao, murisei sisi marova. Rumbi madzore muhlolo. Nonoza dzingai. Mamkuki. Mbofana unjani. Zola kamwendo. Patience chidzambwa, murisei guys. Mukangosvika pa 400 ndobva ndatitaura kanyaya kandoda kukudzai. Makuwa zvawasi mundiregerere wasi makuwa guys, asi makuwa ndikubatsisewo asi mundiredza kuti madhayari dzamudi makuwa mundiregererewo. Pana pasi makuwa asi nangoti gai ndikupakurirei zvimakuwa mbijana mundiregererewo. Florence Madube. Florence ni mama wangu awa. Esi mainin Flo. Murisei mama. Murisei mainin Florence. Florence Madube ndi momsi wangu. Blessing Gubise. Urisei mkoma Masimba is listening. Moro iva mavende mkoma Maraba. Murisei. Rugare kwa muri zvirisei. Memory ndeipi. Viki. Unjani Viki. Daisy D. Patience arudzai. Vama moyo vasisi vangu ava. Irene. Josie. Vama moyo 31 zviri kuita here vama moyo kana kuti tiri kungofarira nganga iri kubata mai. Mati 31 pane chinobuda here nai vama moyo. 31 mukati pane chinobuda. Musakanganwe guys kuti ZANU-PF must go. Tawanda mofu ndeipi. Musakanganwe guys nzo 31 kuti ZANU must go guys. Kiara ndeipi Kiara Yvonne. Linet ndeipi Mugweru 054 uri sei. Being Yvonne anchakuone zvakawanda nyanya strike. Matabi Munonkosi unjani? Tendai tobaiwa. Uri sei mufana tendai tobi. Rumbidzai iwe. Hanzi ndafara kukwasika na SIS MELLY. Ndini munhu asiri difficult. Ndini munhu anokwasisa vanhu manje. Aunondijaira chete. Ndini munhu anomhoresa vanhu manje. Right guys, kanyaya kandaenda kukadiki guys. Hanzi greet us all pela. Vakomana Alice Bango, vakomana ndokupedzai here. Alice Bango ndeipi? Chenai ndeipi? Rudo Mukombe. Hello. How was school? It was fine. What is this? No, this one is for the letters. It's for the letter. Alright, sharp. Brenda Sibanda. Guanzi Gua tori dana dudu. Dudu dewe Gua. Anza tidi makuwa na suku. Suku hatani. Suku anova manyane kuone kwangu kuti asifuni loko asifuni umumbulu. Asifuni loko. But anyway, I love her so much. I like her so much. Right, guys? Nyende na idiki. Sorry, even sina kumorosa, guys. Sorry, even sina kumorosa. Ndokudai mese pana pa we are family. Madwe pi. Idi benz redu to rasirani. Nyende na idiki, guys. Nyende na inde kuti vedu weka. Triku kumbiro mafotsi. Pane bundle of joy umwe wedu. Randa posta apo bundle of joy. Randa kanda apo vedu we. Vedu ande tino so mafotsi pa bundle of joy. Pane mwana ne 4 years so ari kukondesta amene kukondesta ari kukondesta hamuoni kuti ngatoreiwo trophy vediwe madiaries ngatoreiwo trophy
uyai titore trophy guys, ngatitoreiwo matrophy yebundle of joy, ngatitoreiwo. Tiri kupa bundle of joy tiri kuda anzi igrade chiri kuenda chikoro grade 1 tino igrade 1 tiri kuda 500 votes pabundle of joy. Then poita anonzi chido fadzi, anonzi fadzai ndendo nesita rake ndamukanda futi akamboacta pane amene rimwe drama rekuzimbabwe rakamboacta but mwana wemudhayarisi futi guys. Panapa tinosapotana isusu, panapa tinosapotana guys, tiri kuda kusapotana isusu, tinozikamwa nekusapotana. Ngatichisapotanaiwoka pane zvese veduwe, ngatisapotanei pane zvese veduwe. Tina bundle of joy ari kuda kuvhoterwa, toita tapiwa nzira, anonzi tapiwa nzira zvakare veduwe. Tose tiri panapa right tiri 500 guys, tikangonesa mavhoti kungonovhota is just a second. Juliet Nyamadzawa I can see you, kungonesa Mambo Kadzeba I can see you sisi, kungonesa just a vote veduwe madhairies. Ngatifambei tese pamwe chete, just a vote yekuti vana ava vawine. Pane mwana ane 4 years neane 20 years varoda kuvhoterwa for we20 years ada kuvhoterwa for inonzi cool splash what ameno zvecool splash zvokuzimbabweko anti actor. So pane rimwe drama mwana iyeye mwana weumwe wedu, saka ngatimuvhoterei guys, ngatimuvhoterei. So far ane 11,323 votes antimaona, asi ane 11,000 kudaro pane vari pamusoro pake, saka tiri kuda kuti tiri kuda kuti aende anzi ndakavhota. Thank you Letu wakavhota neuyu here tapiwa nzira wakamuvhotera hero. Thank you Nonoza, thank you very much, thank you. Hande ine chimuti guys, hande ine chimuti. Thank you Florence, thank you amwato manya unovhota, thank you. Pane vari kumusoro vari pamusoro pake ane mavhotsi kudaro, saka toda kuti aende padenga, ngaaende padenga. Toda kuti mwana uyu aende padenga ane 20 uyu ane 11,000 votes, almost 12,000, but pane vari pamusoro pake, saka toda kuti apinde pamusoro papapa. Then poita bundle of joy iri anonzi nomagugu nashe, kudiwa nashe uyu ane 250 votes, saka guys handei tikanoisa chiri chese kudai, so tikanoisa 250 votes tikaenda tiri 400 kudai, so tikamupa 1000 votes anenge apa 1,250, tongoti 1,300. Handei tinomupa mavhotsi edu guys, tinovhota tovapa vese kadika aka kanonzi nomagugu kudiwa nachistole, tonomupa kane 4 years aka handitika tinomupawo ndo madhairies amangwana. Handei tinovapa, let's go and show them love. Hativasapotei, let's support them, let's show them love. Vana vakumbirawo kuti toda kuvhoterwa guys, vari kukumbirawo kuvhoterwa. Then tapiwa uyu handei tinomupa zvakare, tapiwa nzira handei tinomupa ari pa 1,166 votes. Handei tinowedzera mavhotes tisvike kana pa 3,000 right. Thank you Loveness Ganja, hanzi tasvika. Link ndaposta kudhara tendai fife ndaposta kudhara, ndaposta manje malinki avo. Pane malinki andakanda, munongonobaya malinki wayo anokuendesai kwacho kuri kuvhotwa pakanzi vhoti, mosvika mungonobaya pakanzi vhoti. Pane malinki aripo ndaposta kudhara, munongonosvika nobaya papo, pane manhingikiri malinki wayo chete, zvobva zvatoita. Right, imwe link iyo ndaisa right. Imwe link iyo ndaisa iyo imwe link iyo ndaisa imwe link ndaisa pa iyo imwe link issue right again ndipine. Let me see if I can pin this link. I link iyi ndo imwe link iyo ndewe 20 years, then pane zoita link iyo 4 years, link iyo pozita we 4 years. Ndo zvananga nangu ndo makwana nangu nawo saruwa vota here. Ngativhoterei umwe wedu guys, ngativhoterei vana vevamwe vedu, ngativhoterei vana vevamwe vabereki vakumbira kuti vedu tiri madhairies ingawani tinomira pamwe chete, ngativhotereiwo tibatsireiwo kuti tivhotere vana vawine. Saka ngativhotei kuti vana vawine. Ndaisa link, problem link 2, saka ndaisa 1 link, ndichazobvisa ndoisa rimwe link. I think that we Baba Tensley, thank you. Baba Tensley is about one murume. Baba Tensley mboti payo ka topic, tidambo payo ka platform. Baba Tensley tuda kukupayo topic mumbo to platform mumbo yao mumbo taura nesu tiri madhairies, muri mudhairies, muri top fan repano, muri azvadzeri tofamba nemi every time. Toda kuti timbokupayo platform
mumbouyawo pano baba Tensley amene kuti nei but mboyai pano kana netopiki yenyuwo tichiteera kumasure guys tichinzwawo baba Tensley uyai regai tikupewo mazirudo tikutaridze kuti we welcome you pano guys munhu wese anodiwa pano munhu wese ane chaanoda kuita ane chaanoda kutaura ane topic yake tinopanana hanzi link not working iriko one nikikiri link iri kushandai yes vanogona kubika baba yes baba Tensley vanogona kubika vakauya vombotitira live panapa vongotudza kuti garai matenga zvakati ivo voita live isu tiri kudzimba tichiteedzera tichibika baba Tensley muri kutadza kuti dzidzisawo kubika sure imi muchazogona kubika tipeiwo ma lessons ekubika baba Tensley uyai mutipewo ma lessons ekubika please uyai mutikutosiiwa nevarume mudzimba matigone kubika imi muripo zvenyu makati fei papapa musadaro hanzvadzi uyai mudzidzise kubika please ndishefu baba Tensley vava vanogona ndakapina one link trackness ndakapina imwe link iripo ndakaipina the other one ndichazoipina imwe link ndakapina link ndakapina ndo makwanda enawo guys hanzi working right so guys ndo zvandandangoya nazvo kuti nditaure chete hapana chimwe thank you very much neupdate yekungoti vere musakanganwe vana vaya vana princess vaya account akavhura account yakanovhura nezuro yavepo murume waprincess takataura naye inini nevamwe hanzvadzi vari munomu vechirume vari kuuk yuko vakati vakada kuita part and parcel ekutaura nemurume wacho is a very nice guy ake murume wacho is not hanzi the link is wrong asi vavhara vamwe vari kuvhota one hanzi link not working ko vamwe vari kuvhota one miraitoni hanzi kuti sign in first komwe wavhota one zvinhu zvacho kaitimbona saka takataura navo murume inini nehanzvadziyo nevamwe handivakoma mukuru kwandiri zvake but ndongovati ndisisi takatiri 3 takaita group tikataura nemurume waprincess anonzwisisa takataura naye akabvumirana nesu kuti zvese itai henyu zvamuri kuita tikamudza kuti mari haisi yako iwe mari ndeyevasikana ava ende tsvakawo showawo effort kuti udanoroora murume wacho akati aiwa pasi haisi nguva tagara tese hedu asi ndinowana kunogadzirisa tikati endanoroora ende bamunini vava tikati audze muzukuru wake murume womunin'ina waprincess kuti akangotuka princess kana kutora mari iyoyo tiri kumutumira mahwindi azomukiyakiya kujemiston uko saka akanzwisisa because akaudzwa nemunhu wechirume tine varume vanomira nesu muno mudiaries munomu page not found guys miraiwo right mirai ndigokudedza handichazivi manje kuti link kana isiri kushanda asi link not working ko zviri kufamba sei manje zviri kufamba sei but link ndiyoyo yanda kupa iwe link yacho princess ari kutonifonera panapa regai ndinzwe princess ari kutofona panapa mirai batai makadaro Hello, SIS MELLY. Yes, princess, wamuka sei? Ndamuka nekuswera, maswera sei? Taswera. Vari sei vana? Vana right zvavo vari kutamba ava. Ndanga ndichida kuti musi uya pandakapedza kutaura nemi pafoni pai. Anti murume wangu akabva asvika ndikakufonera kuti abva asvika. Achingosvika saka handadzi yake vamwe tete vanogara kudhuze nesu kunoko vakabva vafona vachifonera iye ndanditoripo ndobva vatanga kumuudza kuti ndanzwa mukadzi wako ari palive chichi murume wangu ndobva
vati hahongu nekuti mukadzi wangu anga andusa zvikanzi handitombozvida izvozvo chichibva vatanga kupopota saka vamwe anatete vanga vari kure vakafonerwa ndobva vafona bheki bari vatsanangurira zvese kuti ndo zvinoitika kunoku kana ivo vacho handitogone kukumbira kana chinhu kana chii kwavari vanatete vari kunoku havatondidaire kana undipa kana undiheopa kana havaite saka vanga vaibvunzwa nanatete vari kure unzi nekuti vanga vatofona vachitaurira hama dzese zvisiri izvo saka hama dzimwe dzafona kuti kwaimimi munogara kudhuze navo hamuvabatsire sei situation yese tiri kuiziva tainzwa imimi sei musingagone kuvabatsira asi munogona kutuka muchinyangadza zita remurora wenyu kuti zviite sei saka ivo tete vari kunoku vanzira mheno mufamily mavo vachida kumbovagarisa pasi kuti nyaya yacho yembotaurwe because vanga vatofona kana namama vari kumusha chichi vachitaura but murume wangu nanaba mukuru vese vanga varipo nezuro nekuti pakaitwa whatsapp call conference kunzi saka imimi kana muchidaro muchitaura kuti vatadza munogona here kuvabatsira fudhu chaicho hamugone kutovapa kana vasina ko nhai prince zvatakataura nemurume wako inini nanzvadzi vaivaya tiri 3 nevamwe pano padialis paipaya murume wako seemed to understand everything and aibvumirana nazvo zvese saka anogoteerera chii kune hanzvadzi yacho yake iyoyo iri pano padialis murume wangu haasi kutombovateerera kana haasi kutombovateerera murume wangu ari kutomira nena kutotaura kuti ichokwadi because ndo zviripo mukadzi wangu haasi kunyepa ndo situation iripo yatinotoziva isisu izvezvi akatovashedza tete vakati izvezvi yamuone kana mukaona munogara hembe dzemukadzi wangu munotonzwa tsitsi asi hamugone kana kumubatsira kana one day akataura nemi munoignora kana whatsapp chaiyo ndikavasendera message vanoignora havatombondidairi asi vari pedyo neni kunoku asi havatombogone kana kuhelpa anything asi ndo munhu akaita first futi kutanga kuti asi vatiti vari pano padiaris vakarwadziwa here kuti iwe makubatsirwa pano padiaris dei wangoti pako dei mangoti penyu zita tangovanyukura muno mudiaris tangotaura navo because ngavasarwadziwa kuti tabatsira imimi nevanin'ina vako hatina kubatsira ivo nokuti kwakurwadziwa kako isu murume wako takataura naye dei kuchinzi hatina kutaura nemurume wako uchiri kuita chivande bheta manje takataura nemurume wako akabvumirana nesu akatipa go ahead akatenda chaizvo akati achadzoka achazoya padiaris pana pachitendawo vanhu saka ivo vanoda kupwana pana papi vachimisa mhino yavo vanoda kumisa mhino yavo papi ndozvanzi nemurume wangu kunzi ko ivo vari kurwadziwa here kuti makubatsirwa nekuti ivo havadi kuita ndakamboita zvekutengesa futi kumashure oku ndakatengesa tunhu tushoma zvekuti ndingowangopiwawo kana ka100 ndonohodha masocks kana tumapulling ndozvandaitengesa vakatanga kundibvunza kuti mari yawaitengesa masocks yakaendepi ndikati andinonangochitenga chikafu haitokwana kuti udzokere nohodha ona kuti mumba hamuna food futi mari yacho kawatitengesa kadiki kako ndakutotenga chikafu ndokuti kanga ari kashoma vatoti havanoda kuti tivaunze pano padiaris here nokuti tinoona kuvanyukura zviva isusu tovarespecta vatete kana muri pano makateerera hazvinei nemba yenyu izvi vatete hazvinei nemba yenyu zivai mind your own turuzu your own hokoso iye hazvinei nemi izvi vatete isu pano pamadiaris tinobatsira dei manga muri imi mamuchiramba rubatsiro here mune situation yacho vatete imimi kana muchigona kubatsira hanzvadzi yenyu sei muri kurega varora venyu vachitambura imi muripo imi vatete imi vatete muchanzwa audio ino handisi kuzoidelete naisi muchaidila chanodelete audio ndoda kuti tivanzwe audio kuti tipedzerane navo vatete gona the days ekuti vanhu vati munotonga dzimba dzana maiguru nanabhudhi makore zvakapfuura kudhara zvokuti dzimba dzana bhudhi venyu moda kutonga muchimiramira muchida kupinza imi dzekumba kwenyu mapedza kumba kwenyu mukaiti go the same thing munonzwa sei muri mukadzi vatete mudzikame muchinyare mwari hadha kushu dzikamai mind your own tours kumba kwenyu musiyane nemba yevana ava siyanai nemba yehanzvadzi vatete siyanai nemba yehanzvadzi madire zvekuti tingokusimudzirai mhepo nhasi china kudai vatete imi ko ini ndingatange kuti ndakagarika ini ndisina sei vana vamai vangu vese vari kutambudzika ndinavo tiri kutambura ndotanga kuda kutaura kuti zvinhu zvakamira zvakanaka izvo zvisina kuti zviite sei nai iwozvo wakataura wanhu zvakanaka pano kuti kundibatsira ukabatsirikana iwe unotsvakira hanzvadzi yako pekugara obvawo pana tsano
handiti pane mukwasha obvawo onogarawo pakewo uyu muningi nawo obvawo kana kuzvazonetsesisa kumurume wake vanotangawo life yavo muri nherera imi hamuna kokuenda hamuna kana hama inga murume wako chai takatomuudza nyaya yekuti inda unobvisa mari something chagirai kuno tsvaga unobvisa akati chii akati ndinochano kana zvangu ndinakira akatowirana nazvo wani tikati tsvaga chero utsvage hama uende kunogara nemunhu uchita garisanai mahlalelana mahara uchigara nemwana wevanhu muno uchita dhirani zvekuti munhu mahara murume wako anambofila offended wani tichitaura naye pafoni tiri 3 paya saka vatete vanoda kukwana papi imi vatete uyai pano vatete mai ndio turuzi ndiani vatete vatingovada hedu pano kana tingoita tingopedza navo nokuti vanotopenga vatete ava ndikushawa zoti ndakataura nawo nchivabvunza mibvunzo kuti okay alright manzwa kuti ndozvaitika havana kuuya straight kufoni yangu vakaenda kunoudza murume wangu kwangurukirirwa kuti kuripota because dai vanga vari kuda kutaura zvakangofona pafoni yangu kuti ndanzwa kutaura zvinoti kosei vakabva vaenda kumurume wangu kwangu akuripota kuri kuti kuda kurwisanisa futi kuda kuti murambwe zvino chero vatete makatopusa chero akarambwa princess tokomubatsira ndo pamakatopusa ipapo chero akatorambwa nabhudhu wenyu havana kana sendra vakabisa kuna princess uyu zvose nevanin'ina vake tinongomubatsira voenda kunoita life yavo vari pamwe vachitoloja vachita zvinhu zvavo ikoko saka muri kuda kudii tipe hako zita kana uchida tipe hako zita tichingovadaidza tingotaura navo nokuti ngavada ngatirege vatinyare ngavatisiyire nherera dzedu iko zvino handi kutoya uchitotipa feedback kwatiri because tisitatu vana mai vako pano iyo vari kukwana papi vatete ava vari kukwana papi dei wanga uine hama handiungadei wamhanya kuhama dzako wanotaura kunovaudza kuti ndo zviri kuitika but hauna hama wakataura pano kati hatina hama hatina chitingori 3 chakadaro isu tisitave vana mai vako tisitave hama dzako pano vatete voda kumhanya tinoya tikavabika kujobheki ikoko vatete ivavo ndatoshumitika kuti sosaka munhu mwana wangu chaichaita kupiwa hembe nevanhu asi ivo vanenge vari padhuze asi havana kana musi wanogona kuuya kuti chakati hacho chidiki zvacho vane murume here tete vanaye kwaundipi nhamba dzavo ndimbotaura navo regai ndikupei dziri nhamba muite kutaura navo straight mumbovabvunzawo yaha ndipe ichita kunitumira dziri nhamba chaidzo izvozvi tumira dziri nhamba ndite kudonhedza nda kuda vafonera ndoda kutotaura navo ukate foni tumira izvozvi ukata foni nda kutaura navo kana kuti munofona mondisa pasaidi ndongonyarara ayo iwe ingoya kupeji kwedu kudiaries kufamily uku ini ndongofona iwe ndingochiona macomments ndichitaura navo ndofona ndiri palife tumira nhamba izvozvi tiwabati muudza kuti ndakuripota kuna mama muudza kuti ndakuudza mama ini zvandakatoona kuti ndakutodza mama ndakuudza mama wangu zvandakatoona kuti tete kudiaries uku ndakutodza namama handiti ini nahanzvadzi yava takafana navo vakati mukaita problem unoudza isusu handiti vakadaro handitakakuudza tikaita problem unotiudza isusu muudze senda nhamba timirire kuudze murume wako first then tigofonera vatete senda nhamba alright naimi muti vatete vada kubudikira nhasi nokuti vana vada kubatsirwa naimi honaiwo zvoita satani enemy of progress tufiyakwa enemy of progress kugwadziwa here kuita sei kugwadziwa naimi takabatsira isu vana ava tava vana mai vevana ava vana ava vana hama guys vana havana kana hama vakazvitaurira vega pane nyaya yavo yairwadza ndiri kufonerwa nevamwe vanhu vasiri padiaries pedu pafacebook apa madiaries ari kuyoutube chaiwo ari kundifonera chiti tikurwadziwa nenyaya yana princess vaya mari kutotumira hembe chaichedza chibva kuyoutube chaiko kuyoutube tiri kurwadziwa nenyaya yevana vaya vasikana handimaona umwe munhu ndopanowana magatsi kunonga fona achifona kuda kutaura zvisina nebasa rese tiri kutozama kuti vana ava vabatsirikane vaite life yavo isu vakangoita life yavo tapedza navo tatobatsirawo pedu tapesakura tazuza nei munhu orwadziwa regei nhamba yava titeiuye titotaura navo posa pavaidii kubatsira inditotiwo tatoya negood news pano dzokutoti feedback ndaona hangu achitraya kundifonera ndikashaya kuti chii regai tinzwa kuti vada kunobvisa mari yerora rini ivo vatete ivava yanzvadzi yavo regai tichinzwa ndo vatitanga isi titori hama dzaprincess madiaries pandakutomiramira ndo vatideni
toda kutononzwa kuti varinobvisa mari yerora rini. Naimi muti ndagumbuka fani tete vanotojairira ava ini kutongoya kuzosvikumbirira mavhotsi evamwe vedu panapa evana vevamwe vedu panapa vari kuita zvemacontest ava vari kuita shuwa ndodogwadziwa uchikwai vatete vakuita basa rekutofonerana nemurume kuti kwaita hwanyaya yakudharisa zvine basa rei kuti nyaya yanzwa pano kona munozoya panapa anenge ava asina hope asina kokuenda last solution asingazazi kuti odii naimi saka munhu wofaira chinzi afa ngukuya kuzotaura padiaris muna anotouya padiaris because anenge achitaura kuti handichazivi kuti ndodini handichatozivi izvozvi kune munhu mumwe mwana watouya kwandiri uku une nyaya ndikati saka zvikanzi handichienda kokuti ndazama ine nyaya yari kuti abva naye kumagrupu ose achingoinyora but vanongoposta hapana chihelp inopo panapa pakuda kuti pachitwa action toda kutoita action nayo nyaya yauya nemwana iyoyo iyeye toda kutoita action nayo nokuti munhu anenge aona kuti ndagumigwa munhu woda kufonera munhurume achida kutaura zvisina nebasa rese ngatide kuda kwavatete vakabvisa mari kumba kwemwana uyu vari kufona dei vambomira pane munhu ari kufona apa dei mambomira. Hello. Hi. Are you on live, Sis Melly? Yes, I am. Oh, right, okay. Am I talking to Sis Melly or? Yes. The voice sounds different. I want Dini chai. Okay. Voice rangu so am I live? Yes, you are. I know, I understand. Please, don't waste your time. Be a real mom. Just ignore. If it means helping these kids, help the kids. Ignore about it. Don't cause havoc. Let it be. So we mustn't phone Tete. Just ignore her. Oh. She already heard everything. Ignore her. Don't cause more havoc. Okay. Yeah, all right. Please. Okay, no, it's fine. For the sake of the kids, all right. Because I know that sometimes it's not podarikira. Oh. But for the sake of Anna, just let it be. All right. She's not going to change anyway. All right. No, apana chakaipa. Maita basi. Okay, thank you. Sure. Okay. Iswana bvanyangu tatatofonera tete. Tatotobvanyangura zvinovaramba madiaries kwai no. Kwai musafonere tete just ignore ingobatsirai makanyarara. Tete vachanzwa pano. Namba yavo yanga yatouya futi. Tatotobvanyangura hedu tikatichibvanyangure. Zvino madiaries aramba ndozvandokudirai. Mirai ndise murume wa princess pano. Mirai ndifonere murume wa princess. Mirai ndise murume wa princess panapa. Aiwa uyu mudiaries uyu aiwa ava vasi vatete ava mudiaries wedu ava. Ava mudiaries wedu very big supporter yedu panapa. Mudiaries ava. Mudiaries vafona. Regai tifonere murume wa princess tinzwe. Hanzi murume wangu ada kutaura nemi. Saka ndavapa ndamuti ngafone. Mirai tinzwe murume wa princess. Mirai tinzwe murume wa princess utano tukudi. Avasi tete vafona. Mudiaries afona. Tato tichibvanyangure zvesu vana bvanyangu. Tikati tichibvanyangura tete kuseni kuno. Zvino hanzi tisavhoti maturity. So ndozvandodira madiaries kudzorwa. Haini ndinodzorwa zvangu nemadiaries. Padzeidzoda kudambuka madiaries anokurumidza. Chero zvichisvota sei. Asi vanokudzora chete. Zvimwe nguva anombosvotiwa kuti madiaries aya. But vanenge vatokudzora. Kuti aiwa hachidi kana kuzvinzwa. Utozongopesera watongosiyana nazvo. Saka guys ngatiteererei vamwe vedu. Tinzwe. Maybe wataona kuti we can do by calling teteka togona kuzokonzeresa more harm. Antimaona. Togona kuzoita more harm by calling tete. Regai tiunze murume wa privi pano ndiye watukuda wa princess. Mirai tifoneni ari kuti adatorani tinzo kuti achati kudini nyaya tete vadai kunetsa.
Thank you, my diaries. Thank you, my diaries. Lineti unodanya ndibvire kwatina kuramba kuti tiwafone gwende Lineti wedwe diaries ka mira Lineti zvakaoma mira indikudza ivedwe diaries ka inofanirwa kunza change guys pa Facebook. Diaries inofanirwa kunza change guys where there is a war. Diaries must bring peace. Where there is panenzara diaries ngaiunze kuguta anditika panenge paine dambudziko diaries ngaiunze mufaro. Zvino tikanyengera kuwedzera fire tatofanana nemvenge isusu takatiza kumvenge tikatoda kuita zvinovakana zvinobatsira pane makuwa. Diaries must learn kuti tibvise makuwa tise kubatana nerudo. Zvino tikabatsirana zvekuti magroup emakuwa akawandisa guys takabva kuwani takaita makuwa akawandisa magroups emakuwa pa Facebook apa takaita makuwa zvisingaite takaita zvokuti do. Zvino tikati zvitoya pano tomanya zvena makuwa acho futi apasina diaries pafe ngatidzwa nechokwadi apasina diaries ngaizikanwe ichiunza change muupenyu hwevanhu. Chero ndingave ine hangu ndakashoreka kana kuti ani akashoreka asi kana uchinge waudziwawo neumwe munhu kuti apa usadaro ndo nguva yekuti unofanirwa kuteerera handiti kuti ava vanditi siyana nazvo vari kukanganisa here kana kuti vari kuputsa handiti so isusu tirive kuunza peace handimaona tifanane kuti tiite zvese tingoita vanhu vehondo pese tafanana nemagrupu ose epafacebook anongove hondo taneta. So atinawo one ekuti tinofarawo tichiseka tichiitawo zvinhu zvokuti tinoenda tonofila at home chizati panapa vanhu havasi kutukana vanhu vari kunakira vanhu vari kubatsirana vanhu vari kudai tauya naro totanga futi kuita izvozvo. No guys ngatiteere uyu murume akufona right chirega itinzwe. Hello. Yes. Makadi zvenyu mukwasha ndiri nani murite ndiri right rise basa nasi basa mtana cha. All right. Ko tete kwai kudi zvena tete kumba uko. Tete, I think tete don't bother her because she's a problem ever since. Oh, so, problem kudara. Okay. Munhu anoda kugara taura is that kind of a person asingagoni kunyarara asingagoni kusiya vanhu vachita. All right. Cannot help with anything. All right. Anotera mudiki kwandiri. Mudiki kwa muri. Ndotera naye but she's been munhu ade zvinharo munhu asingade zveipopota. Ndongomsiya kana. All right. Nokuti mukadzonyanga tatudza kuti tete zvita tikati ko zvino zvari mumwe wedu wani zvari mumwe wedu hanti kutonzwa wakaita pa diaries kureva kuti mumwe wedu akauya nedambudziko rake mangwana zvataitira vanhu vakadzi venyava totongomitirawo naiye saka ndanetsekana kuti ko anogorwadziwa nei vatete isu iye ari mumwe wedu pane kuti asapote kuti murongwa kusumudzirwa kuchinjwa life yabhuta wangu kuchinjwa life oya kooripota kwari kuzama kudii antori mumwe wedu kana akatonzwa life kwatiri hatitomuzivi hedu asi mumwe wedu ende we hope kuti achatongozozviziva kuti tazviziva mumwe wedu mangwana anogona kuita dambudziko ariye kurwara ariye asina mari yekurapiswa kana chitinotopindira because mumwe she's one of us mumwe wedu munoona I tell you when you student she's my black but ndakaita regai ndimufonere bheki airtime yake yapera mene ndimufonere bheki mkwasha wangu yeyu ari kutofona apa nai watete shuwa watete madizve nai mainini indani mene ndifonere mkwasha bheki Hello? Hello? Halo? Yanga yapera airtime yenyu ndaona kuti airtime yenyu yapera. Yanga yapera ndatofuna name phone. Ndachida kutsanangurira zvakamboitika. I had an accident recently. Yaka-involve vakomana 2 vekumusha, 1 akaremara 1 akafa. Mhuri yacho ikati hatikutombokwanisa tinacho unofanira kutipa mari yekunoviga ruru wedu. Ndandiri mari isingakwani vakanotsvaga funeral parlour yada 25,000.
vakanditi bhadhara mari yese iyo. Muri yangu inapana kana kanibatsira kusvika iye wacho what she was involved ndobva ona kuti haangagoni kuramba akaisa akapeta maoko ndobva andipa mari akanditi but mari yangu ndinoida in 1 week time. I was coming out of an accident inini wacho. Said okay, it's fine. Ndobva ndipa 8,000. Ndobva in before a week ndobva ndampa 6,000. Ndobva kwasara 2,000. Akandiinga paipera mazuva exactly mazuva iwayo paipera akandiinga akati ndikuida mari yebhozini kwandakaiwana ndinotadza kukwereta futi akaswera akandigarira pabasa. I had to borrow money kuti ndimupe. Saka aiva tete idambudziko. Saka muruzi wana if you can get that picture, why is he concerned? Uyu mukadzi wangu avandana tezara. He has never put a hand yekuti abatsire tezara. She knows the situation. Akanzwa ndofunga ini kana live yenyu ndofunga ndandine phone ine kamuka license pana nangu tokandoshanda. Ndaitoona live yenyu ini. Munhu asingazive history yadzimai vangu anga asingambofaka dziza kuti saka iye akakwanisa kuziva because she knows situation yavo andoziva kuti vantori nemaproblems but akatomhanya asadaro. Ever since I've been with my wife anozviziva but haana musi wakamboti oi kana gondwezera taro zvaro kana bhachi zvaro taro haana musi wakadaro. Munhu anofarira anoda kuti if someone is in trouble must beg kwaari then he set condition. Don't worry mukwasha aiva tatonzwa isusu tiri kuindira mberi bhora mberi zvatiri kuita ndizvozvo don't worry zvatiri kuita zvatiri kuronga ndizvozvo don't worry tete hatichina basa nava mumwe wedu futi for that matter ngavatiregererewo chite zvatiri kuita. Iwe usatongerwa imba yako nanavatete zvakapfuura zvana mbuya nehanda zvezvekutongerwa imba yako nanavatete kudhara isu toita chiembera kudai so inga wani asi hatitongi dzimba dzevaroora isu hatitongi vanhu ngavararame zvavanararama kumba kwave kokoko isi hatinei nazvo hatitopindiri ikoko hamheno ikoko indiri pakugadzirisa nditoriwo tetewo vamumwe munhu ndingogadzirisa kana vakonana zvimwe zvandiko ikoko hamheno ikoko alright mukwasha usure zvakanaka alright sharp vatete tatopedza nevatete hatichavafoneri guys hatichafoneri vatete. Mukwasha mamunzwa mukwasha wedu ari right zvisingaiti mukwasha wedu unohwisisa zvisingaiti unohwisisa zvisingatoiti mukwasha so vatete mwana mudiki ngakwai muduku kwavari saka that means ari kuma 24 23 22 21 koko 20 hameno because mukwasha une 28 saka zvinoreva kuti aiwa vana vadiki ngatingomuregererai ngatingovaregererai vana basa. So guys ini ndangoti inini mukwasha bro munhu guys ini ndiri kungoti nyaya iripo kune takataura ndakaisa address kune vanoda kupa mablankets ane mablankets vanoda kupawo hembe dzavanoda kupawo dzemwana hembe dzevasikana ava dzavanoda kuvapawo handitika address ndakaisa please ngatiitei I think zvatoda kuita handizvi ndoita sei ndandichifunga guys inini it was just a thought yanandinayo inini pfungwa dzangu kuti how about kuno zvakaita like kuRustenburg kunoku toita 1 point yekuti vanhu vane hembe dzavasingasapfeki dzoiswa panzvimbo imwe chete, kuPretoria dzoiswa panzvimbo imwe chete, kuJoburg dzoiswa panzvimbo imwe chete, tese madiaries anditika and then toshare kune vanhu madiaries edu asina vaivaya toshiyanisa hembe idzi ipapo, anopfeka size 34 onotora ipapo, anopfeka size 35 tonotora ipapo, toshiyanisa tiri kwatiri kudaro handiti toita madonations ehembe dzakare anti mazviona toita because mabhodha achanonoka kuvhurwa ndochokwadi kuti tingatanisira kuzotumira chichi pane vamwe vedu vasina zvachose animaona toita point 1 yekuti tounganidza zvinhu handimaona hembe not mari no hembe kana dzingave hembe angave mapoto usingadi angave mablankets aunonoti handichakwanisi kuti ndimade mumba handitika ndoda kubvisa ndoda kupa umwe munhu handitika zvoenda panzvimbo imwe chete to identifya madiaries edu vese vari na Cape Town ikoko peti kwese ikoko totsvaga madiaries edu atinoziva pana pari active kuti Cape Town kuna Peti, kuJoburg kuna Lorraine Mukundu, kuPretoria
kuna nhingirikiri kuRustenburg mombondisiyawo inini ariko mamwe madiaries toisa kune mamwe madiaries ikoko tichingoenda takadona nematowns tofokasa kuti vari muJoburg vasina vaiva toziva kuti ningi vari kuda handitika vopiwa voenda kunotorawo ipapo papickup point ipapo yoita pickup point ipapo vari kuCape Town voendawo futi kunotora hameno toita riri bhero so like bhero handititaunganidza isusu roita bhero then toshera vamwe vedu vasina nevana vachona zvese tosherana. How about that? Hanzi natariro ndizvozvo tariro rasheo hanzi kana kutopa zviri pamwoyo pako ndizvozvo chaizvozvo ndizvozvo so that zvinhu hazviende kumunhu one so that zvinhu hazviende kuzimu one vari kuzimu now kuzimu now ndisiri kuziva situation yekuzimu zvairiko zvino now kuti munokwanisa here akusati kwata hamusati manzi garai mudzimba but zvakanaka futi kuZimbabwe futi the same thing zviitwe because diaries yacho iri kwese kwese tikati Harare Bulawayo Gweru anditika kwaRarare totsvaga munhu aripo hembe dzinounganidzwa Melissa Chido aripo zoenda kwa Melissa Chido dzese Melissa Chido anotumika zvisingaite gaindi mutege panapa zoenda kwa Melissa Chido antimaona zoenda kwa Melissa Chido hembe dziadziya vanhu voenda kunodi vopiwa na Melissa Chido kuGweruwo totsvaga kuti dzinoenda panani voenda kunotora Bulawayo totsvaga futi dziri kuenda panani zoenda futi kunotora Mukoma Masimba muri kundifonera pafoni yandiri kushandisa kuita live Mukoma Masimba foni yamuri kufona ndo yandiri kushandisa kuita audio inoi saka azviite andimaona Mukoma Masimba foni yamuri kufona ndo yandiri kushandisa kuita audio saka ndikwanisa kudayira. Right guys, I think we need a team right now ndokumbirawo vari kuda kupinda mutimu iyi. I need my volunteers guys kana zvichima diaries ndikuona vakawanda vari kubvumirana nazvo antika toita team. We need a team now, not me. We need a team of diaries vachahandla izvi anditika toita WhatsApp group zvonyatsoplanwa zvakanaka kuti zvofambiswa sei then polistwa matauni achona nevanhu kuchanodropiwa zvinhu andimaona kuti ndepapi andimaona then vanhu zvoonekwa kuti vachanodistribute ivo vacho vapiwa zvinhu vachadistributa sei kuti tisape munhu one. Hanzi corona hanzi nanolini corona corona mabhero ari kutengeswa kuno kunolini vari kutengesa mabhero mutaundi. Hello. Hello. Hello, SIS MELLY makadi yenyu. Ngoma Simba kwaina mai general ndikukandei mupuru. Kwai hamudiwi pano. Hanzi na mai general. Hanzi ndikukandei musimi mpumu. Hamusi kudiwa panapa. Vakomana mai general wakadi kwanzvanzi. Ayo hanga itamba nini. Okay, SIS MELLY. Ine chikumbiro yandinacho but chatarwa nebenzi asinyorai pasi. SIS MELLY diaries andika. Ngai register ingweta iyo charity organization. To register, right? For register South Africa yeko tete mapepa edu SIS MELLY diaries. Ingweta yo charity. Was batiri kwenda pakaipa. Pachada kubatsirwa. Ngati register tovhura bank account yedu tova honest and transparent. You be the first. Arina kutenga imba kuZimbabwe anouya kwamuri. Ari kutengesa anouya kwamuri. Profit yacho tesa kucharity. Ndopfuka dzandinadzo. Mukoma Masimba asi muri kuti kunotsvagwa timu inoita izvozvo kai inondongovhura kotsvagwa timu inoita izvozvo kwete inini. Panotsvaga timu iyo like Joburg kuna Lorraine Mukundu kuDurban kune mpana wangu mpana Bratan ariko kuDurban uko. Cape Town kunani? Kuna baba ni Cape Town awo. Vakawanda naru Cape Town. UK kune variko. Australia kune variko. Yoita registered organization SIS MELLY. Even that point of connection but even inochinja upenyu hwedu isusu vanhu. Ameno kana vanhu vakabvumirana ndipo tiri pameeting handizveri. Ngaingoregistrwa totsvaga anobata mari dzacho potsvagwa vanongati mamembers ari active kunzvimbo dzavari toita zvinhu pamwe chete. Ndopfungwa dzandinadzo kungoti zvasawa nebenzi asina tinyorai basi. Okay.
Tichafunga nezvazvo Mukoma Masimba because nyaya dzema-foundation dzinonetsa idzi. Aiwa, hadzinetse, tikaita zvinhu pamwe chete, as long as tiri honest, tichifambidzana, vhurei mafoni enyu. Saka munoti imimi patanga tichiita zvishoma zvidiki zvotanga tichiita tanga tisiri honest. Tanga tiri honest wanasi zvanga zvichingoita mutauro. Chiimajinai zvazoita zvikurukuru mutauro wacho unosvikepi Mukoma Masimba regai kuda kutisa pamiedzo. All right. Ini ndikutaura ndakazvimiririra. Right? Ndikukupa inonzi iyo in idea. Madiaries muri panapa. Right? Ndine experience andinayo from Mvenge. VaZimbabweans ese ari kutsvaga one page where they feel at home. Padiaries ipapapa. As long as makaita zvinhu nevanhu vachivhota muchiita zvese nevanhu. Kana iri board members vanoiswa nevanhu. Kuti nemi. Zvikadaro SIS MELLY. Hama yangu iri kuDurban inobatsirikawo. Hama yangu iri kuZimbabwe inobatsirikawo. Government yedu yeZimbabwe yaparara. Let's try to do a third party using SIS MELLY diary. Tivhure register charity organization. Let's say this week tuita zvehembe kuJoburg batai ningi kuchakwa batai ningi. Tikadaro I think tinoenda kure but inozwa pfungwa dzevamwe. Hai. Ichizwa pfungwa dzevamwe. Vhurei mafoni. Ndo meeting dzacho kai. Izvozvi kutodara kwamateta paaudio kudai soka Mukoma Masimba notuse yangu ine bedway kune vatobvurira maziso kuti takumuwana zvino notice knowing kuti ndisina kana pane ndichori involved muchatsvaga timu yenyu mugoita zvese and everything chinenge chingoshandiswa chite izita rekungoti SIS MELLY's diaries asi inenge iri yevanhu asi kana zvodzoka zita rinenge rotaugwa pamiromo rinenge rakunzi MELLY zita kumalive rinenge robuda uko rinenge ronzi MELLY SIS MELLY indisina kana chandibro dziriko asi vhurei mafoni enyu vanhu vafonewo. I think SIS MELLY diaries is a point of connection to change Zimbabwe. Upenyu hwedu semaZimbabweans. We can connect through you. Takutestai pakawanda mabasa. Tachikutestai. Right? Mukoma Masimba zvoda kumbozeya zvimbomirai timbowa vamwe mirai timbonzwawo vamwe. Thank you neidea yenyu yakanaka chose vana maijenerali vakatomboitaura idea iyoyi ndikavarambira mudenga vakatomboitaura namaijenerali kuti SIS MELLY handidi kuzviwa ndikavarambira mudenga asi regai timbonzwawo vamwe kuti vanoti kudii. Regai timbonzwawo vamwe nokuti nyaya idzi dzinonetsa onai kuti kwaOlinda uku chaiko unoita foundation yake ari woga asi mutauro inobudako so yefoundation yemari yake anenge achiti ari one kana isu maZimbabweans tovhura live button iri totaura toita kunge takacontributa senti ipapo tisina kana senti ratabisa kokuzoti foundation dzakadai dzine vanhu vakawanda nokuti remember tine macompanies ari pana anenge achiona achazoda kuve involved pamberi apo oti nesu tapinda takuda kubatsira maiwe Mukoma Masimba mama taura izvi zvakanaka nhasi benzi redu ranga rataura zvinhu zvine musoro for the first time asi community yedu yatinobuda yatinozvarwa yemaZimbabweans yakaoma. Ndoba munobva matipa manzvimbo ekuti amaspokesperson egroup. Munoita spokesperson asi zita rinenge ratobvambugwa kudhara. Zita rinenge munoziva kuti problem iripo ndeyekudai hanzvadzi yangu. Kune vanhu vanobelieve everything that is being said on Facebook. Ndo dambudziko ratinaro. Izvozvi ndikagara pasi kudai ndikatenga kutaura kuti Masimba iyeyo wamuri kuona uyu akaba mari. Muri kunzwa. Kune vanhu vanotozvibelieve vakatofamba nazvo kuti Masimba akaba mari. Handimaona havagoni kofunga kuti munhu achizivane muri kuAustralia ndiri kuAfrica ndogona kungotenga kutogara pasi ndikatokuita nyaya because imineni tine personal grudge redu ndikatofambisa nyaya iyoyo inotoita nyaya inotena into reality handiti mazviona so vachavhanya nayo imi spokesperson wacho pamuchazoya muchiti hazvisizvo kune vatobelieve kuti chokwadi Masimba wakadla mari ndazvizivirepi dhororo munhu anofungwa manzi anozondibvunza kuti iwe naiwe MELLY Masimba wakambomuonepi wachigara kuAfrica wakambokwira ndege ukaenda kuAustralia iwe handina ko zvaunotaura zvino zviwanepi dololo handiti maona ndo zvinonetsa
hanzvadzi yangu ndikutokumbira kwauri hanzvadzi yangu chite iwo hanzvadzi yangu kana vamwe vatibvumira neni tida kukushandisa iwewe tivhure charity toappointa maboard members edu tinoshandisa zita rako iwo unongori overseer the founder ndochikumbira cheni nacho pandiri asi chikumbiro changu zviri kune madhairies acho kana tiwirira neni tovhura katiri 5 totangira tiri 5 ipapapo the rest will join vakomana we need to always support each other, always need to help each other. I also need help, you also need help. But Mukoma Masimba, don't you think what we were doing because we were just doing fine kuti tika identify umwe wedu akauya chiti ndine dambudziko panguva iyoyo same time iyoyo guys this ndo dambudziko ratinaro ichita sei zvobva zvadarika hazvina stress hazvina headache hazvina zvakawanda hamuzvioni kuti zvazvichingori right the way zvanga zvichingori as it is right now tiri kungototozivana pano kuti uyu mumwe wedu uyu akatouya nedambudziko rake titomira naye ukaona munhu wese auya abatsirwa ndika so how can we go further because vanhu vakawanda varida kubatsirwawo neniwo nda kubatsirwa futi how do we go further? Let's have a registered charity organization toita zvinhu zvine magwaro as long as tine magwaro tine chokwadi people vangataura havo vangatuka vangatiseka asi takarongeka chete tinobudirira chete inyaya yekurongeka chete accountability pachirungu Mukoma Masimba tichesa Paul vanhu vovhota regai timbovhurira vamwe malaini hai nyaya ikai ndagara ndairamba from the word because pasina mboti kudii ndaona experience yezvakawanda handisana mbona charity foundation yakaitwa ikaita runyararo ikabudirira ikaitwa runyararo hazviite ane hondo mafoundation aya dzine hondo mukati nyaya dzemafoundation dzine hondo isingaite ende isusu we are trying to say kuti ngatiitei where there is war let's try and bring peace now hondo chichazoya yakanangana nesu straight and tiri vanhu venyamaka will be forced to answer back and defend ourselves ndozvatiri kutira kuavoida izvozvo hameno regai timbonzwa vamwe but ndiri skeptical nenyaya idea yenyu yakanaka chaizvo but kuzimbabwe community panguva ino zvazviri zanu pf chiri pachigaro izvi hapana kumira mushe ungotiataurwa nebenzi yataurwa nemunhu kwaye kana Mukoma Masimba kana haimbori nyaya kuti yataurwa nebenzi isati mboti katiti benzi tichitamba nemi paya tinge chiseka nemi zvedu hamusitombori benzi because muri munhu anouya nemafacts sometimes you are very factual most of the times but kana muchisina mazino munenge tichitira izalo takutozviziva difference yeizalo negodipa hanimaona but iko zvino ndiri kungoti so far ndeipi foundation yamamboona yaitwa imimi ikabudirira isina mutauro ndeipi one zvayo ndeipi hanzvadzi yangu rege nemunzwa wamwe asi ndangosiya idea yekuti let's have SIS MELLY diaries registered organization. We pay for that. We the members, we have to pay that money to register, to put a bank account yedu, to nominate my members. Makutara zvemari Mukoma Masimba aiwa ndiri kunzwa bwana mai yangu siyo not now katimbomiraiwa iyo not now zvemari no mainstance angu from day one nyaya dzefoundation ka ndine bad feeling nadzo Mukoma Masimba tingato kana aiwa no Mukoma Masimba ngatite zvati ndikukunzwa yanzvadzi asi madhairies akaterera zvido zvevanhu kunyanya kuite zvangu alright no problem regai tinzwe majority yacho regai tinzwe vamwe regai tinzwe vamwe inini hanguoni ndichazove nenyaya yangu ndine kanyaya kandichazovena kumudarini makuda kuitaura nyaya yenyu not now tiri pameeting not now maybe after the meeting ndine nyaya yangu ikaitaurwe tizee tibatsirane alright no problem alright Mukoma Masimba regai timbonzwa vamwe vanoti kudii chitipinire nhamba dzacho totifona vanachifona tichiterera alright regai ndisena pamba kuenda kumba kwangu asi ndikuterera zvangu alright pane panatadza pane unatokera hapana hamuna kutuka zvachose hamuna kana kutadza zvachose magona zvokuti do maunzawo idea maunzawo zvamunofungawo alright asina unza kuvanhu handika alright vanhu vachiita sei anatete vana Mukoma tochizeya nyaya yeMukoma Masimba ndaunze munyora pasi kuti Mukoma vakati alright Mukoma Masimba chirega tise vamwe timbonzwawo vamwe thank you very much SIS MELLY kuda kudidzinga kuda kudada tavakata zvazvatotanga
right, ndavhura open line, but hayi charity guys, inini zvangu no personally bodo. Hello Lucinda. Ndeipi mani? Mushe kanjani? Mushe kanjani? Hapana. All right. Idea toda mukoma masimba. Very good idea. But inenge inoshanda kune dzimwe nyika. Kwete kuZimbabwe. KuZimbabwe haiti. KuZimbabwe haibudi ha. KuZimbabwe haiti. Inoshanda overseas. Andikuri kuremember ndakambotaura ndikambokuudzai futi nyaya yekuti madi kuita charity mukaramba. Ndakaramba. Ndakaona zvangu kuti iwe. You were right. Ini nangu ndakazvimirira. I think kuti tikashanda mashandiro atiri kuita anoita. I think that's the best way kungoshanda mashandiro atiri kuita, but handimukona zve kwa Lorraine kuti kuisa mari kwa Lorraine handiti pakaita problem. I just think ini idea ndinayo ndeyekuti ningi account ya Lorraine yakandokunge Lorraine abvuma yongogara yaiswa kunzi ndo kunoita sei kunoiswa madzimari munoomesera Lorraine handiti yogara maiwe mirai ndikupindurei makutoshiftisa focus Lorraine makutomisa paspotlight nokuti Lorraine harisi celebrity. Lorraine anenge akutopinzwa makutomujoinisa kufelebrity because uchaitigwa zuvanizwa malive ekuti unodeactivate account kana asina kusimba kunzi wadla mari. Aiwa ndikunzwisisa futi. But ini nangu idea alright ndo ngandibvise Lorraine. Ini nangu ndosimbofunga kuti pamwe pakaita account ameno kuti yani. Ameno kuti yani pakaita account yekuti vanoda because padiaries hakuna anomanikidzwa handiti kunzi api anenge achipa ari kupa nemoyo wake. Inini kana ndakazvimirira kudai inini ndikamukaona ndakubaka handisi kupa kuti ndinzi thank you, handisi kupa kuti ndinzi ndaita mukurumbira or something. Ndiri kupa because it's coming from the bottom of my heart handiti ndiri kubva from the bottom of my heart. Saka kukaitoa account yekuti at least munhu akaitoka extra mari handiti because sometimes tinogona kuirwa nedambudziko rekuti we need to help urgently handiti pamwe tinenge tisina mari. Ina hangu chishwiro changu ndechekuti kukaitawo kwekuti tinogona kuisa mari patinenge tinadzo mari patinenge tichikwanisira kuti munhu akagoitoka extra mari anokwanisa kuisa maakaunti imomo mari yogara iri mukuitira kuti pakaraiza problem iri urgent tinenge tichiziva kuti tine kahomwe kedu katinakwako. Asi tinenge takuti kunenge kwakutoiswa zidisclaimer rakakura kudaiwo kuti vedweka vanenge vazvipira hatidi mutauro kumberi kumangwana hatidi zvedu. Asi mirai ndikubvunzei mainini pane zvese zvatinoita pano zvatakatanga kubva tichivhura diaries yedu iyi muna January kusvika patave nhasi yave ne6 months chai 7 months July uno handitika pane chatakamboita tichimanikidza munhu. Aiwa hatina handiti tinokuita zvinhu zvedu munhu tinoita zvinhu zvedu zvakanakisa ende zvinhu zvedu zviri transparent ende hapana kana sendi remunhu rinonzi rakadliwa ndakadla sendi remunhu kana kuti sendi remunhu rakadliwa rikadisapia rikadai hapana. But miromo minga vanhu vachibvisa voluntarily handitika vanhu vanotaurisa do you know kuti havasi vanhu vanenge vabvisa mari mukaziva izvo munenge magona munhu anenge abatsira hasiri anoita noise asina kana sendi raanobvisa akamirira kuzobatsirwa mangwana ndiye anotanga kuenda kunonyora zistatement kana kunonyora pazicomment rekuti padliwa mari tsotsi munhu uyu handimaona tadlirwa mari munhu akalirwa mari handiti mazviona. Saka zvinongonetsa chero tikada kuti yanzi kuti kuditi kudika vanhu vasingabvisi kana sendi ndo vachangoenda kunosimudza mhepo majority ndo yakawanda isinenge isingabvisi ichangonotaura kuti pane mari iri kudliwa vanhu vakadligwa mari. Sezvandataura pakutanga zviya kuti kune problem ndekuti kune vanhu vanobelieve everything that is being said on Facebook ndo problem iripo zvokuti they don't even ask for proof yekuti tipeiwo proof yekuti mari yadyiwa iri papi, tipeiwo proof yekuti Lucinda uyu matimi makauraya munhu proof yacho iri papi handi akaenda kujere tipeiwo docket repakaenda kujere tinongomhanya nazvo ndo pane dambudziko ipapo. Asi kutoti kana kuti because yecharity ndikuona zvangu ndikuona hangu it's a very brilliant idea yataura mukoma Simba very good idea but kwedu uku kumaZimbabwe nuku miromo inozobuda ipapo apa ndiri kuiona ndinenge ndichiona because izvo amataura kuti vanhu vanenge vachitotaura kutaura kwakunoka
vanonga chitotaura futi anyway saka maybe best solution ka vaeka vanenge vachidawo kubatsira vanonzwa mwoyo wekubatsira ka tongoita as we were doing asi pamwe inini sake zvandaichitaura kuti sometimes unogona kuti hey ende ndachida kubatsira ka but handina mari pamwe takutotanga kutoisawo tumari paside munhu ongozvivhurirawo hako kana kacharity account mukati meaccount yako yepersonal account upota uchingoisa paside kuti panongonzi problem unoziva kuti ndichangotransfer ndakuisa kupi yekubatsira uko. Ndakambona imwe comment so pano padiaries nerimwe ghost so ndichiti vedu ndiri kuda kuenda kwanhingikiri pane pandakambonyora ndinoda kuenda kumba kwa madays elockdown chewaya lockdown ichipisa paya ndoda kuenda kumba kwa kuda anditi ndoda kuenda kumba kwa kuda so but ndochoona zviri stressful vanantaurisa chichi pakauya ghost rikanyora kuti motofangwa kutoshinga motoinda kwa kuda ikoko kuti mudle mari idzodzo dzavanhu kuti mukasadaro kumba kwenyu muchafa neshara unoza ndakaseka kuti ko mari dzakuda nekumba kwangu nenzara zviri kupindirana papi ko ini kukura kuchembera kuda kusvika pandasvika apa saka ndo mari dzakuda unoza ndakazvibvunza mubvunzo hobho zvikanzi nokuti ndokomotodla ikoko kuti muchengete mhuri yenyu ini saka pandazosvika pandasvika nemari dzekuti zviri kufamba sei chichaitika handiona so ndozoonekwa mangwana ndamuka makuseni ndichitenga rimwe data uronga mba kuita tenga motikari kunonzi mari dzavanhu handiri kuona imari dzavanhu dzatenga mota iyi vanhu vachoka isu madiaries ngatidzidzewo futi kudzidza ini nangu ndachida kuti zvangu ndachichazokudzai kuseri bati regai nditongotaura panapa ini nangu ndambozvifunga pakanzi nyaya ya princess handiti panyaya princess ende ndikatanga kufunga kuti alright munhu wese angumanya kuti Lorraine handiti ini nangu Lorraine ndine mari yandida kuisa mari iyi haisi kuenda kuna princess ndoda kuti mari iende kuna Lorraine because Lorraine kana achifamba achitendera zvaari kuita izvo kana ari kudrive haasi kufamba nemvura ari kufamba nepetrol handiti Lorraine anotofamba neuber chaiyo Lorraine anotora uber chaiyo Lorraine doesn't drive mufunge anotozvifambira neuber Lorraine but she works she's comfortable iye pachake ari one munhu wekuti anozvigarira ari one life yake itori comfortable semunhu ari one akadaro anditi maona but kana vanhu munoziva kuti anenge ane maenemies akewo Lorraine vanoti vakatongomakawo Lorraine kuusingu kwavoku kune vanhu vanotongomakawo vakatongomakawo tisingaziviwo vanenge vatowanirawo mukana wokudi vekumubatira ipapo votanga kutsvaga nyaya vachifamba nadzo handiri kuona saka nyaya inda ndichingofunga kuti so far zvadati tichingoitaka I think it's okay hatina so far patakamboti tiri kuda kuraisa mari inoti 50,000 20 30,000 or what mari dzimwe dzinozosvika kumasenge the highest I think yatakaita panapaka ndeya few ende peyana few hapana munhu akambosuspecta kuti mari yafew ingasvika ku18,000 truly speaking even myself I never suspected that taifunga kuti maybe achawanawo mari inoita kana kuma 5,000 yekuti atangewo something noupenyu hwake but sezvinei kana ari wenyasha mwari vakazvianointa mwari vakazviropafadza yakasvika ku18,000 mari yake handimaona neniwo I was shocked handimazviona hapana munhu akazviplana hapana takazongoti akuiverenga tega isusu kuti mari yapiwa imwe yainda straight kwaari yainda kuna Lorraine handika mari yacho tikaona kuti mari yasvika mu18,000 kai handimaona so tikangoti inyasha dzake ianointing yakewo handimaona hatina mbosvika mari dzekuti toda kuti tiroisa 20,000 panapa toda kudai hapana mari yakadaro but zvatiri kungoita zviri right izvi aiwa zvati kuita zviri right rega timbonzwawo vamwe ndaona pakunyorwa kunzi adzi asi sofa ndoda kutenda hangu madiary manhingikiro alright iri bo muningini ndoda kutenda hangu madiaspora vedu vemadiaspora ndoda kumatenda panguva ino chaiko pasina mboti kudii ndoda kuvatenda because so far madiaspora vanocontributa mari yavo vachibatsira through Cherry. Thank you very much from the bottom of my heart and all the diasporans. But atina kana one day takambonzwa nyonga madiaspora chinzi azopopota azodi madiaspora vanocontributa nemoyo unoda ende zvichiguma zvakadaro hatisatamboona vachitamvonga mupopoto. South Africa ndiyo ine dambudziko. South Africa ndo ine dambudziko. Kolo hello ndiri right kanjani? Inini hangu asuggest kuti musaite zvecherry. Because right now, to be honest, in ndinofamba mafacebook ndinoona musatomboite zvecherity vanhu vanenge vakatongomirira kukudonedza izvatiri kuti vaite izvozvi bho zvekuti auya nedambudziko rake anobva atongobatsirwa zvinhu zvatoende zvakadaro asi no people like musi iwoyo it's fine you will try again tomorrow musazore charity
charity. Ndizvozvo. Ndosana ndichida kutongutaura. Ndizvozvo, sure. Thank you. Right. Ndofunga muri kuzvinzwira kuvafambi vema-Facebook street. Mufambi we-Facebook street ati musavhure charity, tinofamba tinoona zvatinoona ndisi tiri kuzviona, saka please don't open a charity. Caller, hello. Hi, SIS MELLY, I'm back again. Yes. Sorry to disturb. On second thoughts, yes, opening a charity is a good idea. But looking at our background, I don't think it's a good step. And stop comparing Olinda does this. Olinda is a different person from anybody else. She's got her own mistakes. No, atina ku refer Olinda in a bad way. Tati Olinda ingawan anozvitira charity foundation yake, but still people they still talk. I'm not saying you did in a wrong way. You didn't do in a wrong way. I want to because right now nishotaura kudai, so I know kune vanenge vatotora vatonoitwista. Ndosaka ndadzokorodza ipapo. Vanotwista zvavanoda. I don't care about that. Vanotwista zvavanoda because Olinda is totally different anyway. 1, 2, daitangoramba tiri izvozvi kana Zimbabwe yazoita independence chaiyo, and then we can talk. For now, I think it's a wrong move because one thing I don't know, there are so many people who need help. Yeah, will we be able to manage? No. 1, to what criteria tinenge takuita tichiasisa vanhu kuti ndingari kuda help zvinenge zvinopa bongozozo rakanyanya. As for now, munhu ari kungouya nedambudziko rake roiswa on the table, and then who wants to help, and those who can't, they won't. So I think yes, in future, yes, we will definitely open a charity. Because a charity organization will sort of help in a way, tax way. Tinenge takuuse the tax money, especially away from home. We can use our tax money. But as it stands, I don't think it's a good idea. Yeah. True. I do agree with you as well. I do agree with you. The charity is no. For now, no. Let's just continue what we are doing. All right. Thank you very much, caller. So I think with my guys, majority rikuti, that was a good idea, but community atinova, community yedu Zimbabwe, no. Community yedu Zimbabwe azviite kuti tinga appointa anyone for that matter, chero angave ani, chero ikasa the fact yekuti inenge chingonzi apane mari chete pagara pane mutauro, ngatichedu zvehembe, right? Tinzi vakaba madhendi, no problem. Vakaba hembe dzachona vakapfeka, no problem. Ngatite iri zvokuti vakaba so far. So I think Mkoma Masimba idea yenyu was right, but diaries no foundation. So let's go back kune etanga tichitaura, guys. Ndodawo vano volunteer kushanda neni panyaya zvehembe. Tikuda hembe dzakare, kwete hembe nyuwani, hembe dzakare dziri muodrop mako dzausingasadi kupfeka, kana dzikave dzakanaka dzausingasakwani kana dzausingasadi kupfeka, todziunganidza pamwe chete, andika tipe vamwe vedu, anditi vasina vanodzida. Izvo zvinoitwa even kumachechi tinozviita December yega yega. December yega yega kunotonzi kuchechi kwedu kunotonzi uyai nehembe dzamusingadi, todzisa hope dzoita murukutira mberi, konzi enda unononga. Kuchechi kwedu andoti umwe neumwe bude, chero usingabuda nesomething, enda unotora something kumberi kutodza kuti tine rudo, enda unotora something chabva kune umwe, iwo chauya nacho umwe wachanongawo. Antimaona ndo zvavanoita. Antimaona. Saka tikavhura tikaita yehembe iyoyi yemablankets, people mablankets zvisaru, vamwe vedu zvakafanana nevana vanonzi navana princess right now, ingade tisiri kutonetseka, ingade takuti right, team yaya iripo, chienda munoona kuti haufa, muvasirewo something, muvapewo hembe dzekupfeka masaizi avo, kana dziri hombe sarai nadzichengetai, kuchazouyawo munhu anopfeka masaizi mahombe asara iwayo ozopiwawo. Antimaona zvichidaro zvisina mari mukati zvehembe, bhutsu, mablankets akudhara. And then tozoita yekuti tachida kuzoita yemapads iyo tinoda futi central point 1 munhu ari muJoburg, munhu nemunhu akauya nemapads ake, kana kuti 3 packets dzemapads, 3 packets dzemapads,
masanitary towels aya mapads antika tounganidza 3 packets kuno kwakachipa. Sometimes you get them for 7 rand chaiyo. That means it's 21 rand and ari 3 mapackets. Tounganidza mapads edu akawandisa kwete cash no muna nongouya nemapads anawo. Then kana mapads auya akawanda yaya, we see how we can transport them. Tine vamatransporters vari pano vanoendesa kuZimbabwe handitika voenda nemapads aya onopiwa vanhu vari kumaruzevha handitika kana vana vezvikoro vari kumamisha vaya vari kudochi mapads handimaona masanitary towels. Then todi tovapa masanitary towels ayaya hantimazviona ehe masanitary towels chaiwo mapads chaiwo akuno kuvanhu vari kuAfrica. Mapads anomboita 7 rand chaiwo kutenga 3 mapad toti ngaadonetwe pari kuiswa pakati pari kuiswa hembe ipapo isaine mapads 3 handimaona mapackets so that kana awanda mapads ayaya otakurwa oonekwa kuti otumirwa kune munhu ari kuZimbabwe yaya totsvaga chikoro chatinoidentifya isusu pano chatinowirirana pano semadiaries. Munhu oenda ari kuZimbabwe voenda vari 2 kana 3 vonosiya mapads aya pachikoro chekumaruzevha handimaona kuti tauyawo takamirira diaries tauya kuzodonetera vana vegrade 5 6 7 masanitary towels aya kwakuvapa handimaona. Mai makarina ndikureva kuti kwese vanhu vanenge vachingodoneta kwavari ikoko. Kana kuri kuCape Town zvinozongoonekwa kuti Cape Town inotransporta sei. Transport tinavo vematransport vari pano tokumbira kuti titakurirewo muye nazvo kuJoburg. Handi kuJoburg ndokwazvinobvira zvichienda kuZimbabwe, zvozobva kuJoburg zvichienda kuZimbabwe handimaona. So that tirangarirewo nevaya vemasanitary towels vari kuZimbabwe. Pane musikana vambondibata katanoita zvokugadzira hanzi anowachwa yaya masanitary towels, but ndofunga ake manje anenge akutengesa, handizozivi kuti anotengesa sei akewa ekuti vanhu anopota chiwacha, handizozivi handimaona. So that tiite handimaona mapads, just mapads chete handimaona. Mapads kuti vana vari kumaruzevha vaya vamborega zvezvimajira nechichichi tumboda zvemapads checho munhu pamunhu 3 chete, 3 pamunhu takawanda zvokuti panapa izvozvi raitinauya 350 tikati 3 mapackets pamunhu 3 mapackets pamunhu 3 mapackets pamunhu mangani mapads kwayo akawandisa zvekuti akawanda handimaona. Zvemari let's leave it, zvemari it's out, let's leave it. Kana munhu auya nedambudziko rake, kana ari weCape Town ane dambudziko rake, totsvaga munhu weCape Town anonzi bata mari yacho inda unomupa tichiona mari ngaiswe kumunhu iyeye. Kana paita munhu wePretoria totsvaga right now takati Lorraine because ndewe Joburg handitika tikati Cherry Pork because ndewe UK. Pakanzi paitawo UK hamene kuti isusu vari kuno kuAfrica tikanzi tibhadharewo tuma 100 rand twedu ine ichizosvika iri mari kudai inenge iri 5 pounds kana 10 pounds hameno inoiswa kunani toisawo kuti munhu abatsirikane chete handimaona. Ndo zvandanchiti tidi tionesane. So panoda team guys, panoda team yekuti vanotoita WhatsApp group redu kuti tironga kuti alright guys iko zvinezvi ngatiitei pana nhingi auya hembe kodzaveko dzodistributwa sei kune vanoshaya handitika vopiwa. Handiti maona. So ndo zvatenge tida. So far tine 2 tina Lorraine ndewe Joburg, Cherry akamirira UK handiti. Then tozotsvagawo anomirira Cape Town. Cape Town chaichai straight okuti pakanzi dambudziko Cape Town toti pana nhingi ngakubatwe nhingi inda unoita live yako uripo uchitionesa every transaction zvezviri kuitwa kuti zvisanzi ndezvaMelly zvinzi zvine team mangwana konzi Port Elizabeth just like that, Durban just like that. Kana pakaita dambudziko rinenge richida attention yedu. Yes, ndizvozvo Lucia, ndizvozvo panapa isi said we are not a charity club guys, atisi charity club, but in the process mukuuya vanhu vachizotaura nyaya dzavo imomo kune vanotouya kuti isusu tega sevanhu totofila kuti apa panoda help apa pachida help apa manje ndo patita kupindirawo, but isusu regai tigari tatoita straight forward ipapo. We are not a charity club, atisi charity club ipapo, we are not a charity club.
tiri vanhu vekuti panapa vanhu vanouya kuzoporera pano, vanhu vari broken vaya vanouya kuzoporera pano, vanhu vane nyaya dzavo dzavari kuda kuburitsa vachitaurawo, vachiporawo, vachipuwa mazano, vachidii pano ndopavanouyawo vachitaura nyaya dzacho, handiti vachishare nevamwe, vachidii, tichidzidzawo in the process, tichidzidzawo. Handiti maona hatisi charity club, handiti mazviona. So tingoripo pakuti tibatsirane, asi tikazoitaonawo tikaidentifyawo need yekuti guys, why can you not help institution yevana ava iti improve imbijana nezvatinazvo, todi toimprove, handiti maona, tobva taimprove chete. I think because right now tisu takaunzawo change panapa ndofunga hatiite zvokuti edu vanhu kana chitukana macomment section voseka vogadzisana. Chinondinakidza madiaries manje ka munotsiurana mucomment section, munotsiurana pachenyu mucomment section. Munhu akanyora zicomment rake risingaiti, unotoona vamwe madiaries atosvika ipapo same time akutotsiura. Hello Kola. Hello makadesina. Ndiri raitika njani? Uri kuda kutaura nyaya yako iyowe? Alright, ndiri pamira ndipedze zvandiri kuita, ndiri paaudio then ndozotaura newe. Alright, sharp. Anti munoona ndo zvinoswera zvichita foni yangu izvozvi, ndo zvinoswera zvichita foni yangu izvozvi, ndo zvinoswera zvichita foni yangu izvozvi. Vanhu vanenge vane maproblems avo, vamwe vari kutsvaga kuhila voziya nenyaya dzavo pano, votaura nyaya dzavo pano. Ndo pazvinotangira munhu anenge ofona zvamaita izvo, anoona munhu atitoziva kuti ndiri paaudio, munhu atotsvaga SIS MELLY ada kutotaura nyaya neni, ane nyaya yake ritomunetsa, handi maona, ouya totaura, ndoda kuzoisa kumadiaries, ndomuti uya nayo, handi maona, then totaura. So guys, let's bring a change. Madiaries mukaona pano hatisipe hondo pano, hapasipe hondo pano, hapasipe hondo pano ndopekuti kana ndosaka tisingadi isatina basa ne live button ready. Live button hatina basa naro, hatiridi because munhu anenge achitaura nyaya yake kazhinji kacho munhu anomuna zvaitika nenyaya naprincess Nezuro kuti vatete vakanzwa voice. Sa imagine vachiona face, hatina basa ne live button, tinongoda audio chete munhu achitaura nyaya yake. We are bore, hatidi live button kuti munhu asununguke apombonoke. We give love, we accept, we support, we help, we heal, we cancel chete, ndo basa redu. Ndo zvatinoita pano padiaries, hapasipe hondo. Hondo dzikazoitawo kumwe toenda tonoonawo, tongodarikawo, hatinei nazvo, kungonoonawo, tonakidzawo mazisowo, todarikawo. Isu zvehondo takadziita idzi, takadarika stage yacho. Makuhwa takamaita zvisingaiti, tikanyeya zvisingaiti, tikadarika stage tikapfuura, handiti saka takuda kuita zvinhu zvimwechi zvinobatsirawo vamwe vanhu paupenyu, handitika so ndo zvatiri kungoda kuti titaurane tiite chete. Kuhondo tinoendawo kana tite sometimes panoese mazano chitete zvichindibuda mazano ndogona kutoshayikwa ndozowa chachimunya kuti hamuna kuona zvachitika, ndoti handidi kuzvihwa, handidi chii chaitika. Kamwe kane kuda kungowawo kwanza mnaonda handidi kuzvihwa, handimaona kamwe karoti kachitobudeka kuti hataneta nadzo, takanyanya kudziita stereki, takanyanya kupindura stereki, tikazviputsa nehondo idzi, takazviputsa nekunyeya uku, takazviputsa nekubhula uku. No, we are tired. Hatichadi. Ina handichadi. Ndakatosiya, ndakatotendoka, ndichadzokera, ndikateuka ndoita chinhu chomunyu, handichadzokeri kumasure. Forward ever, backwards never. Handimona. Saka ndozvatiri kutaura. So is that why you are giving us a pre-recorded live? Which the pre-recorded live, Maxwell? Aisi pre-recorded, Maxwell. Nditori pa audio. Audio chete yandangoita. Hapana audio. Chua Linet chaiveko tose newe Linet taura na Linet wangu takatombobvarurana na Linet tikatomboita ma enemies tikatomboblokana tikaso unblockana na Linet yeyu. Anmona. Hanzi ya bubu. Ndichomboizivi ni ya bubu yacho ndeipi chichocho. Anditomboizivi ni ya bubu vana vadiki vakasara mvenge vasiye vakadaro. Vaite zvavo vakati vanoda mvenge ndevana vadiki vari kumvenge ameno zviri kuitika koko ameno ikoko. Ameno kumvenge kwavo ikoko isu tiri vekudhiaries toita pano. Zvokumvenge kwavo ameno ikoko
regai vaite. Takanetsa guys, takadziita hatichade. Ini chishuwo changu ndotorwadziwa hangu dzimwe nguva ndichitoona vanhu tichitobvarirana, vanhu vachingobvarirana vachidi kuti ko vanhu vakauya pamwe chete vakaita come together vese ava avaite something chiri powerful vanoita. But sezvamunongoziva zvitambotaura kuti azviite kuZimbabwean community, azviite kuZimbabwean community, because umwe nomwe anenge achida kuti ndini ndakapenga. Sure, vanhu vasingazivi history vanenge vasingazivi zvavo. Ukarirawo nguva yachona bai takarira in a bad way. That's my only regret. My only regret is ndaigona kurevesa time ndakarira in a bad way. Kubva kune chine tatiri comment section guys, satatombozikama kana nani tiri commentators zvamunoita izvi tiri kune rimwe group rainzi kumakuwa, so rakazodestroywa rairaniwa nevamwe magosta ainzi vana Evelyn Musho. Taita nharo dzimwe dzekuti taita hono dzimwe dzekuti tiri comment section, hakuna kana itiziva ipapo. Tiri comment section kuna na PH kuya, tiri comment section, muri kunzwa comment section ndo matainisira imomo tichiona vanhu kune vanhu vaipisawo panguva yacho koko vaipisa, asi bvuma kuti ndakarira in a wrong way zvokuti dei ndakarira in a good way ka zvaide zvakanaka. Asi hey, tikazotanga vanamvenge ava vakauyawo, vanamvenge vayawo, tikatozonyanyisa kuita junkie bingrish chaiyo. But anyway zvinongowanikwa. Takazobatanidza vanhu wobho kulineti kuningikiri kumakuwa kuya kugroup. But hanzi tamirira taneta kana kuvhunza tanzwa watii kundai. Mabheji apuhwi neni, mabheji anopiwa naZuka. Those were the days guys, kune vasingazivi, those were the days back then. Makore acho inguva yacho mufunge guys, zvakadarika takatodarika nguva iyoyo zvakatopfuura. Kune vanhu vakarira paFacebook apa zvokuti kana ukanowarira ukazoyawo vadiki bvuma kuti ndakarira ndikapfuura kwakuyawo vadiki chisiya uite zvinhu zvakanakawo. Handiti maona usiyewo maki yekungoti akazomboita zvinhu zvakanaka ingawani akazongodisapia mine kwakazoenda, but akambodai akabatsira vakadai zvitori right. Imi kwaiundugwa munhu kugurupu kuya vidiwe, kwaiundugwa munhu kugurupu kuya, kwaiundugwa munhu kugurupu kuya renhingirikiri remakuhariya raiundugwa vanhu vasikana, vanhu vaiundugwa kwete zvekutamba, vanhu vachikiritirana nyaya dzekunyepa, vanhu vachifremerana, kwaipisa. Ndofara ndichiona vana kumobhiye iko zvino, vana kumobhiye vachinja vaya, vana kumobhiye vakambonetsa vasikana. Ende chandomudira chinhu 1 akabvuma kuti aiwa ndakanetsa zvikakwana. Anditi makazeni akazoti apanduka amupandukira akazvibvuma akaita public apology. Ndiye munhu akanzisa public apology uya kumobhiye uya anonzi kumobhiye nhasi uya. Ndiye munhu akataka kuita public apology kumobhiye achiti anyway ndakakuterrorize hai kugroup remakuwako. Kumobhiye waigudhumanisa vanhu musoro anyway. Iye Tanti uya munoona uya kumobhiye wakadhumanisa vanhu musoro. Ndikazvifunga so kumobhiye wakaningirira wakadhumanisa vanhu musoro kumobhiye. Ndiye ngari admin koko kuva nemagosti avaisvika amenoti mangani, but taingoziva kuti inegosti but zvasingataugwi. Princess wako akaita gosti anga nenharo mwana uya iko zvinoti anaye padiaris amudiaris. Princess wako munoziva zviso zvinoita mwari uyu ka zvinoita mwari. Asi I just love them for one thing, they are all uchenjeri kuwira muswimming pool pawakamirapo. Vakarepenta vanhu vesava, vakarepenta vanhu vesava. Kumabhiye wamunoona zvake akungotamba kuoko kachingodi vedu wainetsa kumabhiye waigudhumanisana vedu we imi takanga zvimwe asi zvakatongo. Evelyn Musho rakaita ghost rakanetsa rekuti rakasvika pakungwa minuti rakaindepi kuda riripo neaccount yairi original tisingazivi kuti ndiani nanhasi kusvika munhu anombonzi Evelyn Musho wanetsa uyu ndiani tisingamuzivi. But haasi ghost kumobhiye Maxwell munhu chaichai munhu anonzi kumobhiye anozvishandisa kuti kumobhiye. Ndikureva time yacho nayo ainzaniko handichazivi kuti ainishandisa kuti chii, but gurupu iroro nikisi vasikana. But guys ndozvandandangoya nazvo. Thank you very much guys.
vanasekuru bharakasa munoona vasekuru bharakasa nabhara vakanetsa nguva yacho, asi vanhu vese vachinja, vanhu vakura, vanhu vachinja, vanhu vakura, vanhu vakuita mind their own hokoso. Vanasekuru bharakasa vakura, iko zvinovanetsa vedu we hatidi kunyeperana, vanhu vakura. Kwayo kukazoita musho number 2, kukazoita makuhwa number 2, rana vanzani vanatawo mugabe vai ainzani tawo mugabe maitakana vaibereka chimwana vaya maitakana na ainzani umwe chitiri uya handichazivi vede magosti akanetsa iwayo, magosti akanetsa iwayo ari 3 akadaro, magosti akanetsa iwayo. Asi tongotenda Mwari kuti hakuchina zvese zviya zvakadarika, hakuchina. Saka guys totenda Mwari. Saka kana hembe mazotaida guys kuti mapicking points avanoda havo kuvolunteer guys kuti vanoda kuvolunteer kushanda nesu panyaya yekudonata maold clothes ava. Anditi kana Linet anga ari magosti vanhu vakasiyana-siyana vaya, vanhu vakasiyana-siyana vaya vari 3 veku-UK, vakadza ku-UK vaya vainetsa vaya vari 3 vaya, vanhu vakasiyana-siyana vaya, vanhu 3 vakasiyana, vanga vasiri munhu 1 vaya, vanga vari vanhu 3 vakasiyana, vanga vari vanhu 3 vakasiyana vaya vaya. Kuvanhu vakuchabatwa magosti iko zvino, magosti ariko iko zvino asina basa aya. Kwaive nemagosti aishungurudza vanhu vedu, akashungurudza vanhu, akashungurudza panguva iyoyo, aishungurudza kwete zvokunyepa zviya aishungurudza kusvika pakuenderana kumabasa, vanhu kuda kudzingisana mabasa kudi ari magosti, vanhu vachifungirana kuti gosti ndeimi, zvakaoma. So guys, hands I have loads of clothes but shipping. Wakutorara talent asi uri kuningikiri ku Australia. Aminotenda sei guys todi kuti tichazonyatsoita live tichanyasora nyaya yehembe. But anyway, nyaya yevasikana vana princess ava guys vari kuJoburg vandakwapa hembe guys, ndichaposta address yavo, mongosangana navo munovapawo zvokupfeka. Havana munovapawo kana mune machira akamusingashandisa mungonosvitsa iwo, handi maona tichiona kuti tavabatsira panyaya yekuti business ravo ratiri kuda kuti tichivaitire reriya, handi maona. So handiti maona. Hanzi bheji rangu inga vimbai 1 unaro bheji, vimbai mashava, bheji rako riripo iro, bheji riripo, Maxo bheji riripo, varipo mabheji aya. So guys ndokubatsai paleta, thank you very much. Mangwana ngatisapotei mwana anonzi Faith ari kuuya netimu yake. Youth Diaries tomorrow Friday tine Youth Diaries, let's support Youth Diaries guys. Pavanouya mangwana ngativasapotei, asi musakanga nokuenda kunondivhoterawo pamalink aya andakanda aya, malinks andakanda ari 2 aya evana 2 varida kuvhoterwa guys nesu, ande tinovhota vana vatore chimuti vaendewo nechimuti ikokoko, musakanga nokuenda kuenda kunovhota, anditika right. Thank you guys, I love you all, take care of yourselves. Musaite hondo please kuma streets uku please, imbodarikwa iwo zvimwe zvinhu mukaona kwatanga hondo imbodarikwa iwo, imbononyararai, imbonaiwo makanyarara, musahakire madiaries muri vanhu bold, hakira mukasangana nehondo kuma streets uku, just read and pass wakanyarara. That's a start to becoming a better somebody. Anditika, thank you very much guys, love you.